One idol. I only one dream jet. Plus, and chat Zida or a bottom line. Bottom line, look at Mbanje and chat. Sakamuna akati chuna achada momusanaro. Paakatanga kuputa Mbanje wanga uriperi. Paakatanga kuputa Mbanje wanga uriperi. Paakatanga kuputa Mbanje. Saka paakukutaurira ipapa winda wokumuti. Ako paakumbotitaurira akamenga auya kuzotitaurira kuti akuputa. John. No. Why? It's going to Nyaya pana mama. Nyaya pana very simple. Ini ndangomuka ndizvo. Boss pandaka I'm sure Rasta amaking. However, was the first person on the outside. Iye bera make. Bera make na chaputa Mbanje. Auya Ajita ngatiputi. Akachecksa phone yake. Ngalechecksa phone yake. Ngata amake chamari. Zvakasine Mbanje. Ngata amake chamari zvisine hazvo ina ngonjeta sei. Yarwa do. Anobere Mbanje. Wongochimudzire kuti asazokuyedza. Aiwa no. Ndakufira kuchika. Fana meka wagona kudziregedza. I feel like it's a milestone achievement paupenyu hwangu kuti andise Ajita. Saka zvakadaroka I cannot keep then kana wakubhema futi saka Nyaya ndisikopa kutaura nhasi pana itoitawo kuti vazhinji vadziziye. Exactly. Sanani unevanhu iwe unokwanisa kumenshena kuti Aiyo uya akwanise kutaurira munhu. Ndani taura kuti ningi na ningi. Waiputa navo. Waiputa navo. Ndogona kubatsira kunongedzera. Ndogona kubatsira kunongedzera. Wagara autozipara because autobhima. Bricks nestonji smoke wepanhu. Hapana uregesa. Ko bricks unoti chinazvo. Kuti prevera inotora ranzi ndenda kubhema usiku chete pakuseka. Mbanje acharegedza ndenda kubhema usiku chete. Oh maskata achabhema papa. Inzona ndenda usiku obhema wega. Aizona ndati semunhu ndakafamba naye Roddie kubhema nditi handizokudze zvimwe zvinokuita puto ndokuzozvokutenge chitese vake Mbanje sei nditokusiya right here kuti mana mese mafamba mese wakuti wachimusiya wawati mwangu hazvizi izi kuudza munhu zvinhu zvaanoita everyday handiti hausi kumuudza kunge uri kutomutaura kuti itsemasti kuti siya itseina advice yauri kungomupoa kuti ora ini ndasiya sosuisini nenyaya yekuti zvakadai zvakadai. Vanhu vangana right simple. Vanhu vangana ndizvo ngekuti vanorwara. Kuti they should do vanhu vangana. Tovaudze. Unokurudzira it depends kuti muri close zvakadii kuti unokwanisa here vamwe vanoshatirwa manje wakamutaura. Saka iwe akasunungwa kuteerera kana kurapwa unorapwa wega. Handizvo. Ada kurapwa ndase. Anda unorapwa. Plus munhu kana aenda kurapwa ungabvunza kuti ko sazokupa afamba achibvunza vanhu. Sazokupa kuti unorapwa chini. Asade izvozvo ndenda sei. Ndiyana kuti ndanchada. Wekeda. Uchebere muri. Pamwe John asida kukutaurira kuti chirwere chake chii but ari kurwara. Izvo zvazvine inini. Chingoziyai zvembanje. Saka ndikuti nditengera Mbanje zvakadaro ari kukawani kokana isusu varifunda kuudza chirwere chake kuti ndechii chaita kuti asvika pakuti hachada kuputa Mbanje ko chikazoti afektiwo futi. Aiwa uyu andinataurira Hameka wataurirwei akuti chii auya achiti chii Hameka havasi vanhu ati chii ndarekera Mbanje ngatindazikaza ndakubomire kati abho niyakanaka chii changa chaitika kuti akutaurire mashoko anotyisa kudaro. akamuka akachacha zvinhu zvatinomboita tese saka munhu anenge achitaura ndikatega ndudzo dzisawandire kwa ndokonatozowana ndototika ndinomutsvaka. Saka kana ari munhu ataura zvinongoziva kuti yo wazvitora sei iwewe semumwe wako. Inini
Andina zvinombondishamisa because ndatogara ndichivataura kuti ai ndidzakuriremi hapana singazivi pana sana mbudzi. Ndane time zvinhu zvandakangojairwa hangu zvekuti handizorambira pesi but dzimwe nguva unogona kutobhema uye. Alright, iwewo hameki iwewo wagamuchira zvataurwa nauyu ko uyu ari kuputa mbanje ari pasaidi pako ari kunzi ngaaregero. Anza una mari Anza una mari, that's why usiri kubhema. Mari mdzanga wemadzoni wetese zinoshaika. Kalaira dzazvinoti haishaika. Varikuti hasha uzvoona. Hasha dziri kubva kuno. Saka ndamubvunza Joshua uchadzika dzika here kunosvika kuregera futi uko. Ngati uri munzira zviri munzira. Ndakatanga nembanje. Ndochija kutanga. Umboona. Hayi zvimanyukama kwandiri. Uno hazvitani kuregedzera. Hayi zvinyowani. Mbanje ndo dzandaiputa. Poko hasha dziri kubva kupi John? Aiwa ndikuda kubhinywa nevanhu. Taura munhu wacho ari kukupi. Vese vari kundi inini ndogona kutaura mablanco kuri kubva hasha manje. Unataka chizimzi. Ukakurova zvezviya unongosina power kuteregerwa woho yari kuita iyoyi. Saka haachadzirova sezvaari kutaura kuti haana kutorova ka. Ane power uri kumuona manje. Ndopari kubva hasha dzake ka. Ndatobvoda mubvunza kuti aibe kachitaura chakaneka kushinga. Alright, nazi. Ipapa. Kuita kaneka kushinga murwoko. Uchitaure. Nekutanga zina ubheme. mukundibhinya saka pane zvimwe zvinhu zvinotoitika nonototemwa kana nemusoro chero saka apa uyu ari kuita hasha manje asi kutemwa nemusoro ari kuwanza ndiri pavidhio musamubhinya kana ari kutaura nyaya yenhingi zvinhu zvakatonaka kuti vachimirira zvimwe zvinhu iyo Parkerson unofunga sei natsuru hasha dzataka anomarivisa symptoms kare izvese mangwana kumazvimba musoro bozi system yakajaira nyanga yajaira inokombera mandubiri saka iwo Boris unoti chii nekuregedza kwaJohn Mbanje hanza chari noshuwa akauya panapa takamutaurira izvozvo John unzwa mumwe munhu akuakuisa John gara pasaidi paBoris apa hasha Kuona vana vandana Thomas. ndo hasha dzati Ndana Thomas adakuna nemavanga. because uyu ari kuti akubhema wega uri kudheni uri wani The problem is it sei musiri kuvhuma imwe kuti zvinongo hapana ari kumbozviramba sei musiri
Because nyako tikazviramba kuti iwe moyo wako iwewe usingazvidi hapana zvazvinobatsira. Hapana angambobata mudzanga akakutonjera pamuromo kuti uchada uchada. Ukona saka tikazviramba. Instead goes to the Bumo and I said, you got your ramba